Zuva ranhasi SlyMedia TV yashanya munzvimbo yeNyamwanga kwaChief Bushu kuShamva, uko kunogara mhuri yavaMakadzi Nyakasoka. VaMakadzi Nyakasoka vane mukadzi wavo anonzi Yvonne Masara, uyo ari kusangana nedambudziko rekuti anoshayika pamusha ozowanika kumahombekombe kwerwizi asina kupfeka. Pazvakamboitika, vazhinji vakafunga kuti muroyi nyaya iyi ikakwirirwa dare kwaMambo Bushu, asi vanhu vakazoona kuti mukadzi uyu aisava muroyi, asi pfungwa dzake panguva iyi dzaiita kunge dziri kutayika. Muzuva ranhasi zvaitika zvekare kuti mukadzi uyu ashayika pamusha, asi chashamisa vazhinji ndechekuti midziyo yake yawanikwa iri kumahombekombe eMazowe river, asi mukadzi uyu haasati awanikwa panguva ino. Tashanya pamusha uyu tikawana vaWilton Nyakasoka, avo vari kutsanangura kuti chii chiri kumboitika mumusha wekwaNyakasoka. Dambudziko ratisangana naro nderekuti panapa pamusha pomukoma wangu anonzi Mukadzi Nyakasoka. Ini ndini mudiki kwaari, anosiyira ini. Ati ndaona kushushikana zvakanyanya padambudziko riri kuitika pamusha pana. Nderekuti mugore rakapera gore ra2022 mukoma vakaroora mudzimai wechipiri anonzi Yvonne Masara, vanobva kumarondera, vakauya kuno kushanda. Varoora mudzimai wavo, vakasvikira kubasa kwavaishanda kunonzi kuFootprint Milling Company, kana kuti kumiru yatsoka, ndozita rinozivikanwa neruzhinji kuno kuShamva South. Ndopavaishanda, ndokwavakasvikira mudzimai wavo. Vasvika ikoko, vakagara ikoko, tese tabva taziva kuti mukoma aane mudzimai. Vazosiya basa, ndopavakazoya pano pamusha. Ndopakatanga kuti maiguru ivava vasvike pano pamba, vasiya basa. Vasvika pano pamusha, panga pasina imba yavo, ingave imba yekubikira kana imba yekurara, asi pakatseketudzwa kuti maiguru vari pano vakumbirwe rumu imwe chete paimba yavo kuti maiguru ava vechipiri vawane pokusvikira. Vakasvika murumu yamaiguru vakagaramo. Saka vagara imomo, vanobikirawo panze nehuni, vachizvibikirawo vega. Ava maiguru varipo vakuru vane kicheni yavo, vanozvibikirawo vega nemhuri yavo. Saka vachiri kuFootprint ikoko, vasati vauya, pane chiitiko chakaitika chakatishamisa isu tose. Ndechekuti mugore iroro vangoroorwa mwedzi waNdira, ndiyo January 2022. Saka vakangogara 2 months muna March. Mudzimai uyu akauya nemwana wake musikana, zvokuti tinotarisira kuti anga kumakore matanhatu, which is 6 years. Ndokubva atanga kuenda kuchikoro grade 1, kuchikoro chekuChishapa. Achidzidza ikoko, aipota achiperekedzwa namai vake achienda, asi yanga iri nguva yezhizha, mvura ichinaya. Saka rimwe rezuva muna Machi imomo, vakaenda nemwana wavo vamuperekedza kuchikoro. Havana kuzodzoka, mai vacho mwana havana kuzodzoka. Baba vapedza basa mukudoka kwezuva, vakati ko madzimai vari kupi? Ndokushushikana zvikuru kuti madzimai ndokubva varipota, vakafamba vachibvunza, havana kuvawana. Shure kwemazuva maviri, ndipo vakazonzwa kuti kune mudzimai awanikwa asina kupfeka, asina kana chichero changa akapfeka mudunhu raIshe Bushu. Zvadaro mudzimai akazobatwawo nevamwe madzimai, vamuona achifamba asina kupfeka. Saka nyaya iyi ndokubva vamuputiridza, vakauya naye. Ripoti yakaenda kuna Chief Bushu, zvakanzi maninji munzvimbo yangu kuwanikwa mudzimai asina kupfeka achifamba asi ari mudzimai mukuru. Saka nyaya iyoyo yakatora kuti Bushu vakada kuziva kuti Ishe chii chaitika kuti mudzimai awanikwa asina kupfeka. Ruzhinji rumwe vamwe vakafungidzira kuti pamwe muroyi achenerwa kwaedza haana kupfeka, asi pakazoita ongororo kuonekwa kuti mudzimai ari kurwara, ari kutaka kurasika njere pfungwa dzake. Zvakadaro ndo pakazofamba shoko rakasvika kuno mukoma wangu vachitsvaga, zvikanzi kuti mudzimai awanikwako. Vakaenda ikoko vakatoona shuwa ndo madzimai avo. Vatora madzimai avo vakaenda kunovarapisa. Isu takura mhuri yedu tichinamata, tinonamata sangano rekwaJohani Mazowe
vadzidzi vajesu. Zvichidaro ini ndichitaura ndanga ndasiya kuti ndizivise ruzhinji kuti zita rangu ini ndinonzi Wilton Nyakasoka. Tiri mhuri yaberekwa naAgupa. Mukoma wangu vakaroora madzimai vanonzi Makanza Nyakasoka. Tiri kumusha vazhinji vaiziva zita rokuti Boniface ndo mashevedzera avanoita. Asi chakashamisa ndechekuti pavakaona mudzimai wavo vachimugamuchira vakamubvunza kuti ko mwana ari kupi. Akatadza kutaura kuti mwana ari kupi. Ndobva vaenda naye munzvimbo yeGoora kune vakuru vedu vechechi vakanogara ikoko vachirapwa kusvikira vakaita zviri zvakanaka, vakatanga kupora variko. Asi mushure memazuva anoita matanhatu ndo pakazobuda shoko zvekare kuno kushamba South zvichinzi mwana wavo uyo wanga waperedza kuchikoro awanikwa ari nechezasi ari kumahombekombe kwerukova, asi akatoparara, anga akutoshata. Nyaya yakazosvika kumapurisa. Mapurisa vakanotora bhodhi yemunhu vakaunza mushamba pamochari. Shoko rakafamba, isu vemhuri tikanoungana tichiona kuti ndozviripo, asi ini ndakanga ndisipo hangu ndaive kubasa, asi shoko rakasvika kwandiri saizvozvo. Saka shoko mukoma vakazotumira shoko kune mazitezvara. Mazitezvara vakauya neuwandu hwavo vakasvika pashamba vakagamuchira nyaya iyoyo, vakatakura rufuru pamwe chete nemukoma wangu nedzimwe hama dziri kuno, vakaenda kumarondera vakanoradza mwana uyu. Asi mwana akauya naamai guru ari kumusana, asi mwana kwanyakasoka. Right, vasvika kumarondera vakachema mwana uyu vakamuradza murunyararo mune zvakanaka. Ndokubva vadzoka vapedza kuradza mwana kuno kushamba. Vadzoka amai guru ava havana kuzombomira kakurwara kavo kaikukura pfungwa. Saka isusu takava nekushushikana kuti munhu angoita mwedzi miviri vatanga kurwara kudai, hatichaziva kuti musha kwatakaroora mudzimai uyu akambozviita here kana kuti haana here. Hatina kuwana ruzivo rwacho irworwo. Saka ngoti asi mudzimai wataroora, takatoroora ivo isu, takabvisa grosari, takatobvisawo mombe 2 kumazitezvara, naivo vakafara shuwa taroori unovakwasha pasina kana kukakatana, uyezve takavakidzana mune zvakanaka. Saka zvakadaro tezvara vakazotaura kuti inini munofanira kutora mudzimai wenyu muende kunovaka guva kuchechi, tinenge tichiti crate yemwana akashaya. Asi pachivanhu chedu nevakuru vomumusha vakati aiwa mwana uyu haasi kwanyakasoka. Isusu kana tichienda tinoenda tichitaradza kuti mwana watakagara naye akauya ari kumusana, asi ana baba wake nedzinza rake ndo vanotungamirira chito chikavo pachivanhu chedu. Asi isusu ndisu nanhasi tiri kumanikidzirwa natezvara kuti tiende kunovaka crate, tiende kunoita zvinodiwa pacrate yemwana iyeyo. Asi baba vake nehama dzake mwana womufi uyu hatisi kumboona vachitsanangurwa nezvavo. Saka zvimwe zvinokutipa kushushikana kuti ko isusu tinozotungamira pamwana asiri wedu. Pachivanhu chedu chinoti weropa ndiye ngaatungamirire basa iroro. Ko makambovabvunza here kuti nei vari kuda kuti imimi hamuzi verudzi nemwana akashayika uyu? Why vari kukupushai kuti imimi endai munovakira mwana guva? Izvozvo hatichaziva nisizvo tiri vakwasha, hatigoni kuenda pamberi pavo, uyezve tiri kufamba tiri kumashure kwavo, uyezve takazvininipisa sevakwasha. Saka hatisati tasvika kuti tivabvunze mibvunzo yedu, tikaona kunge tinobva vakuzoti mukwasha sewakuongorora zvemusha wedu. Saka hatikwanisi kuti tisvike pachidanho ichocho pachivanhu chedu. Mataura mukati mamava pavakamboenda vakazowanikwa vakaenda kuMazowe kwavainamatirwa nekurapwa. Kondisheni yavo yakachinja here? Vakazochechuka here kuti chii chakanga chatora nzvimbo kuti vazowanikwa vakashama, kana kuti mwana asonzi awanikwa ari kumahombekombe kwerwizi? Totenda nyaya iripo ndeyekuti shuwa kurwara kwavo kwakachinja, vakatova munhu watakada kwasa kurukura tichitaura naye, asi kuti vatsanangure kuti zvakafamba sei. Kusvika nanhasi pandiri kutaura panapa havasi kukwanisa kutaura kuti mwana iyeyo chii chakaitika kuti vazopinda mumvura iyo vazobuda vasina kupfeka, mwana achibva azopararira mumvura. Havasi kukwanisa kupatsanangura.
ko paitika dambudziko maona kuti mukadzi wedu atakaroora aanenge aakuita achitaika njere makadzokera kuna natezvara vongu vanotiwo chiini dambudziko iri rakamboitikere kumashure kana kuti havasi kukupai muhondo iyoyo kuti no mwana wedu vakamutora asi zvikuitika izvi zvakamboitika kumashure kana kuti kutori kutanga madzitezvara havasi kutipa nhoroondo yekumashure asi vari kutipindura vachiti aiwa inimi muri vakuwasha makaroora mudzimai zviri pamutemo mudzimai wenyu saka dzokai munomurapisa takasvika kuna atezvara tichitsanangura kuti zvinhu izvi zvakuda kuti tionere pamwe chete asi vari kutidzora vachiti endei munomurapisa kuti vatiudze nhoroondo yekumashure havasi kutiudza isusu hatisi kukwanisa kuti tivabvunze kuti kwanga kwakamira sei takangosvika ipapo tinonzi mukwasha wakuona zvomumusha medu pachivanhu chedu hatitenderwi kuti tibva tavabvunza kusvika ipapo asi tinoenda tichitaura nhuna dzedu takazvininipisa pamberi pavo sezvo tiri vanhu saka varapwa mama avo vadzoka chii chakazotora nzvimbo varapwa vadzoka vakauya pamusha kuno kunyamwanga vachigara paimba yanga tavapa uyezve vakagara asi kubva ipapo vakasvika kuti inini ndakuti masvondo maviri ndinenge ndiri pano pamba masvondo maviri kana matatu ndinenge ndiri kuchechi ndichigara pachitsividzo ndo upenyu hwavakabva vatanga ipapo kubva vauya kuno kumusha havaende kugadheni havaende kumunda saka zvinhu zvakatipa kushushikana kuti uyezve vakasvika pakuzotora chidanho chokuti havachataura chero nomunhu ari pano pamusha vangave vana vari pano musha uno nevana varipo vemudzimai mukuru havataure nevana ivavo vataure nemudzimai mukuru havataure nemudzimai mukuru asi takazoshamisika kuona kuti panoita kunge pane zvinhu vabata vanotanga kunamata vopedza kunamata votanga kutukirira vanhu vanotuka zvokutuka mhuri yese iri panapa vanotuka chero munhu okwanyakasoka vachituka zvinosiririsa zvokuti vanotuka zvine umbowo hwekuzikana nevhireji rino rese renyamwanga rakasvika pakudzengedzeka nekutuka kwavo vachiimba vanoenda kubhoro vachiimba vachiita ruzha vari vega pasina munhu akavabvunza havadairi uyezve havatauri kusvikana nhasi kubva ipapo havatauri nemunhu wese ari pano pamusha kana kuti tinzwe dambudziko riri ipapo hatigoni kuziva nekuti havabvumi kutaura nesu saka vakaramba vakadaro vachiti switch on switch off switch on switch off kurwara kwavo kunoti kwakambouya kumbotidzikirei kumbouya kumbotidzikirei asi takabva tazoona kuti hatidzokerei futi kwatezvara takahaya motikari takaenda kumarondero ndobva tasvika kuti gaitione baba titaura zvakare kuti zvinhu zvinenge zvatikurira isu tiri vanhu hatichaziva kuti chii takaona pana ambuya vakati madzitezvara enyu vese vari kunze kwenyika mumwe ari kusouth africa mumwe ari kuamerica amene mumwe ari kudrc saka regai tibate mukuru ari kuamerica ari kunze anotonga mwana uyu mutaure naye vakafona vakataura vakati vakuwasha venyu vaya panapa vane hanzvadzi yenyu ari kurwara tezvara vari kuamerica vakati aiwa kwamabva ikoko kushamba kuna tezvara wenyu ariko mukoma anokurira inini anonzi mangirazi aimbove mupurisa wehurumende saka dzokai ikoko munotaura chichemo chenyu izvo ndakutomufonera izvozvo kuti ndomamira zvakaita hazvigoni kuti musiye hanzvadzi yangu ipapo nokuti pane vanhukadzi chete akatanga kurwara ikoko anozomubata ndiani saka dzokerai naye takati aiwa isusuka tiri kuenda kumabasa mukoma wari kuenda kubasa kuharare ininiwo ndinoshanda saka pamumba pedu pachasara pano vanhukadzi chete pana amai guru nevana saka tati atezvara munombotibatirawo dambudziko iri tu asi tikuonera pamwe chete zvanzi hazviiti zvamukuramba kuti vasare kumba kwenyu kuno vanhukadzi nepangu pamba pane vanhukadzi futi saka chiendei kuna mangirazi ari pedyo nemi kushamba ikoko ndiye munhu aripo ndiye achamira seni ndokubva tadzoka nemotikari atikahaye ndokubva tasvika musha tobva tadzoka kumba kwakachena mukoma vakazoronga rwendo vakaenda kwamangirazi naivo amaiguru avo vachifamba vakasvika kunotaura mangirazi vakati harware uyu ari right hapenge dzokerai naye
munopota muchimurapisa muchienda naye kumaprofitisi zvamukutaura izvozvo kuzividzo. Haiwa anoita zvakanaka. Mukoma vakadzoka vakazoenda futi kechipiri vachiti Tezvara anyatsoona dambudziko randinaro. Tezvara akataura futi saizvozvo anonzi Mangirazi iyeyo nekuti ndiye wanga tapiwa kuti atibatsirise zvaari kuno kushamba vamwe vari kunze kwenyika. Saka ndekechitatu vaenda ndobva vadzoka. Mukoma achinditaurira ini ndibva ndakazoti takuregera nyaya ichirega ndichibatsira mukoma nyaya yakumukurira ari wega. Ndobva ndakazopindira munyaya iyi ndobva ndati aiwa mukoma handei futi kuna Mangirazi. Ndobva takahaya futi motikari ndobva tatakura amai guru ava ndobva taenda nawo kwa Mangirazi kusvika kwe vakatitambira zvakanaka tikapinda mumba naamai guru ava ndokubva vatanga kuti taurai nyaya iyi. Tikati tauya naamai guru ava. Ini ndakanga ndatora mukoma mukuru ari kumusha kumadziva kwanyamaropa kuIbendem ndiwa ndakanga ndinaye. Ndokubva tapinda naamai guru vedu ivavo vanorwara vobva tagara pasi. Ndobva zvanzi chii chiri kunetsa. Takati kurwara kuenda nhasi kuri kuenda mberi kwaramba kupera. Mangirazi vakatipindura kuti ndobva taura nehanzvadzi yavo vakawirirana vakapindura zvakanzi harwari ingati ndikutaura nei zvakanaka dzokerai naye iko nekuti mukadzi wenyu makaroora ingapfuma yenyu takadya wani. Saka endei murondorapisa. Asi anyway chiendei munofamba maprofiti matatu. Andofamba maprofiti matatu muzodzoka. Chiwa takadzoka takafamba maprofiti matatu chavakareva ndobva tadzoka futi. Patakadzoka tapedza kufamba maprofiti sekutaura kwavo vakati nhasi mimi dzokerei nemudzimai wenyu hatisiri kuda kukuonai pana nekuti zviri kurwarisa mwana ndezvekwenyu kwanyakasoka ikoko. Takati aiwa kandosaka isusu tauya kana muchiti ndezvekwedu isusu tauya kwamuri baba tionere pamwe chete nekuti dambudziko iri tafamba kwatinokwanisa resu kwese tapererwa hatina zvatichakwanisa saka tauya kwamuri sevana. Ndokubva vati adzimai vavo vakanga vakagara mumba imomo vachiti ndakaputika makumbo aya ndine chirwere cheshuga saka ndisikwanisa kufamba asi vakwasheni makutondijairira ibvai panapa. Ini ndibva ndibvunza kuti saka iwewe uri kufunga kuita sei? Ndibva ndati inini ndapererwa ndosaka maona tauya nemudzimai wedu ndakutoti baba chitibatsirai. Zvakanzi nadzimai zvo iwe kutoramba uchitaura budai muno vatoshezera dai vakomana vanga vari panapa nhasi mava chikurova nomupini nokudherera siriki panapa koma regai vakomana vauye vakurove nemupini. Ndobva takati mukoma atitakurei mudzimai wedu tiende munai taakunzi tirohwe panapa. Isu hatina kuvapindura bva takataurirana tega ndobva tabatana maoko ndobva tanzi naivo Mangirazi budai ndobva tosumuka ndobva totipanzira kuti budai nedhoi. Ndobva tabuda takanyarara hatina kuvapindura hatina kuvadaira takangoramba takanyarara. Ndobva tabuda ndobva tanopinda motikari ndobva vatora zitochirawo ndobva vativheneka kuona kuti shuwa tiri kuenda here. Ndobva takwira motikari ndobva tatanga kutoenda tikati dhiraivha zvikana dhiraivha kuchii zvaramba futi ndakamboita nemi kumarondera nhasi varamba futi kuti vakubatsirei dambudziko iri. Ini dhiraivha ndikutoriunowo asi handana ukama nei mukadzi ari kutambudzika nokurwara uyu. Takati akangopinda mumba mavo anobva apora vanobva vati harwari. Zvino hatichaziva kuti isusu vari kutoona kunge tiri vana vadiki here tiri kutaura zvokunyeba here pamwe tiri kuita zvokumahumbwe here. Asi zvatishupawo hatigoni kuvapindura ndaatezvara tirambe takavapa chigaro chavo. Ndobva tapinda motikari ndobva tadhiraivha ndobva taenda. Asi pfungwa dzakandibata ndapakati pemugwagwa ndakati mukoma ndakuenda nokumapurisa because nyaya iyi haingabvi kubva gore rakapera tichiudzana atezvara kubva pese kurwara kubva 2022 kusvika 23 nei hapana mumwe chete akauya wokumusha kwavo kwamasara kuzoona mwana wahakuna. Kubva gore ratakaenda kwamarondera bvira tichivapa maripotsi kana mumwe chete akazoterega nditeere unoona hama yedu ari kurwara uye hapana akauya kusvika pari zvinhu tichitaura nemi hapana akauya mugore rino rari chipiri kubva gore rakapera. Zvinhu zvakatishungurudza ndobva ndati chirigai tichienda kuno mutemo zvichida ndovangagoni kutiyananisa naTezvara. Ndakanoripota nyaya iyi pakati pousiku kuma 2 am ndongo yatakasvika tichibva kwaMangirazi. Ndakanonoripota pashamba police station. Mapurisa vakadzengedzeka nenyaya zvikanzi kuinga Mangirazi akanga ari mushandi wehurumende ndi-law enforcement agent sei achidaro kutadza kugamuchira iko imhosva iya makavapara. Takati hatisi kuziva ndosaka takati tichitaurirana pamwe tine mhosva yatakapara yatisiri kuziva kwavari vatibudire pachena zvino hapana chakabuda. Mapurisa vakati waipiseni
nyaya iyi yakuda officer in charge. Inini kuseni ndakazouya ndakaona officer in charge vakandisa kupublic relations. Public relations vakanzwa kusuwa zvikavasiririsa nemabatiro atiri kuitwa tichitambudzika nemudzimai wedu kubva gore rakapera gore rino rechipiri. Vakati aiwa nyaya iyi isu mapurisa tainzwa tainyora pasi chiendei kwachangamire chifi bushu munomangara. Ndimbokubatsai maenda kwana Tezvara ndofunga mati zvonizvo vakakudzingai vachiti hanzvadzi yavo iri right hongu. Mambotaura kumashure futi mukati zvonizvo pamba panapa havana munhu wavanotaura navo amai avo ko kwaTezvara vakanga vakutaura nababa wavo vakataurirana zvakanaka zvokuti zvakatotishamisa. Vakakurukurirana zvakanaka vachitopindurana vachitaurirana nharaunda dzavo. Basi nesu takatoshamisika kuti ndiye murwere watinogara naye here. Zvakatotishamisa. Ko munowere kushamisa mukana zvamavaona vachitaura sinzi kunoko vasingatauri kutaura kwavo kutuka vanhu pavanenge vataura pachona. Makamboedzera kuvabvunza panguva iyoyo kuti ko imimi nei muchiti mapedza kunamata munotanga kutuka musha wese pane zvatakatadzira kana kuti pane mumwe wedu here akakutadzirai? Hatina kukwanisa kuti ndisvike ipapo. Ndakaona fanike takutungamira Tezvara nokushamisira tiri pamusha pavo. Takaramba takazvininipisa sevana vakabvawo kumusha kune vanhu uyezve takarayiwa nevabereki kuti takasvika pana Tezvara tinopeta miswe. Saka ndakaramba ndakapeta muswe. Handina kukwanisa kutaura izvozvo. Right baba, takatarisana neurwere uyu pamagariro enyu semhuri zviri kukuafectai sei? Notenda pamagariro semhuri zviri kuti afecta zvokuti rimwe zuva vana vari pano pamusha vanondifonera kuti baba tiri kutukwa, baba tiri kushaudzwa ende takutotadza kugara pamba. Vanotombotiza pano pamba vachitaura kuti takuenda musango nokuti tirambe tiri pamba. Mainini vai vari kutituka zvokuti pane muroora ari pano. Vanotaura zvinyadzi, muroora aripo, madzitezvara aripo. Saka vana vanototi hazvichaita kuti tigare amai varipo. Saka vana vanotozongotombobva pano pamba. Ende vana mhuri iri panapa iri kutotambudzika kuti dai panga pane umwe musha vaitombotamawo vasiya ivo vogara ndivo panapa. Mhuri iri panapa yombobva nokuti magariro acho mhuri iri panapa ndakazviona kuti havasina kusununguka sepamusha pavo. Nezviri kuitwa naamai guru vanorwara vanongopisa zvinhu, vanotora bakwa rehuni vopisa rese, huni dzese dzopera. Amai guru vari panapa vanonzi iwe hauna simba rokubatidza moto panze, ndini ndinobika chetu. Ende huni idzi haufaniri kudzibata. Vanotora vachiita zvavanoda uyezve panapa mai guru vakuru vari panapa vakaenda kugadheni. Vanosara havana huku amai guru vanorwarawo vasati vane huku panapa kana mbudzi kana mombe, asi vanosara vachibata huku dzaamai guru vakuru ava. Vakabata zijongwe panapa vakabaya vakadya nyama. Saka nekutukirira kwavanoita isusu takutopara imwe mhosva kuna amai guru vakuru ava kumusha kwavo nokuti vari kutukwa vachizvichengeta mumwoyo. Vakutoripotawo kwabereki vavo kuti ndizvo zvandiri kuitwa pamusha. Saka imwe mhosva yatichatonoripa futi mai guru vakuru vari panapa yataparirwa naamai guru vanorwara. Mushure mekunge tichichema namadzitezvera kuti tibatire dambudziko iri pamwe chete ripere, vari kuramba vachingoti endai munorapisa, dzokerai kumusha kwenyu. Saka tashaya manje kuti ndiani pakati pemadzitezvara angatigamuchire, ndiani pakati pemadzitezvara angatinzwe kuchema kwedu, tifambe naye tirapise mudzimai wedu aite zvakanaka. Tashaya nokuti kwese kwatiri kuenda vari kuti tidzokai, kwatiri kuenda dzokai. Ndokusaka takazokwanisa kuenda nevemutemo tichiti zvida ndiwo vangakwanisa kutiyananisa naTezvara achitaurawo kuti pane patiri kumutadzira here. Ndosaka takaenda kumapurisa, ndini ndakaenda ini. Ndosaka mapurisa ndikabva ndazoenda kwaDA ndakavatsanangurira veshamva DDC vakati nyaya yekutaura mukomana inosiririsa. Vakatofonera mambo ndiri imomo kuti kuno mukomana ari pano ane dambudziko rake. Mambo vakati ngauye ndimugamuchire ndinzwe kuti chichanesa. Ndakazonoripota kwamambo. Mambo vakati aiwa ndini ndinoipedza. Saka izvozvizvi iri mudariro ramambo. Taifanirwa kupinda mudare musi wa6 Sunday iyo iri kuuya. Saka asi Tezvara ava vakanopiwa kuti pavanopiwa yawo samoni vakazopokana kuti aiwa musi wa6
zvakandibata handisi kukwanisa kupinda, chipostpondai ndobva paiswa date 20, vakataura pa 20 ndichakwanisa kuti tiende tunonzwa kuti chii. Saka musi iwoyo vakapiwa samoni musi wesande nemupurisa wamambo kumapasti 10 kuma 11 ivo maiguru ivava hanzvadzi yavo vakabva vatanga kurongedza midziyo kuno, ndobva vatotanga kusumuka pamba zvakanzi ndakuenda. Ndopavakaenda iri sande, kuenda kwavakaita havana kudzoka. Uku tezera vachipiwa samoni kuno kumwana wavo ari kusumuka akarongedza mitundu yake, mabhegi, zvimabhaketi, mune madina place, madina cups, zvese vakarongedza nembatya zavo dzokupfeka, magemenzi zvirimo mumabhegi. Saka kuenda kwavakaita vakasvika papurazi panonzi pakifi, ndobva vabuda main road, ndobva vaenda nenzira yekumaminda vakananga kurukova runonzi Mazowe river, kune dziva hombe rine ngwena dziri imomo, vamwe vanoti makaro. Saka vasvika parukova apa vakasvikogadzika pasi mitundu yese vanga vakasunga. Takaona tazoshedzwa kuti kune midziyo yaonekwa parukova apa. Taenda ikoko takaona shuwa ndeyavo, asi takaona tsoka dzavo dzakadzika kuratidza kuti vakapinda mumvura. Hatina kuona dzokubuda kuti vakabuda mumvura, asi takazoona bhaketi rakazara mvura rakayerera zve100 meters kuzasi kwerukova riri nechekumahombekombe, asi bhegi nembatya zvanga zviri pamvura ipapo. Nzvimbo iyoyo yakanangana nemunda une vamwe vesoko murehwa vanonzi vanyapfere, ndo vane munda iwo pa A2 pakifi. Saka ndopatakazofonerwa namaiguru kuti ndo chiitiko chakuno. Ini ndakabva ndamhanya ndakanoripota kumapurisa, ndakasangana naye nyapfere muridzi womunda, takasangana mapurisa akaisa ripoti kuti ndozvaitika kumunda kwangu. Ndokubva tadzika tese takanoenda panzvimbo pakaitika chiitiko ichi. Shuwa takaona zvechokwadi midziyo ndeyamaiguru vangu. Bhaketi takatsvaga chimuti takasungirira waya takanochihuka takaburisa bhaketi kunze. Midziyo yavo yese yatakakwanisa kurikavha takaitakura takabvunza mapurisa kuti toita sei, tozvisiya pasini here? Zvikanzi aiwa, chitakurai munochengeta kumba, tichazoya tozviona zviri ikoko. Saka mupurisa tinaye, mapurisa tinawo tiri kubatsirana kutsvaga. Saka kubva musi wesande pavakaonekwa kunzi vapinda ipapo kusvikira nhasi unoyu hatisati tavawana. Tiri mushishi, tiri mubishi isu nemapurisa kuvatsvaga, asi takazotumira shoko zvekare tazivisa mupurisa wamambo, sezvo mambo foni dzavo dzanzi dziri kubatika. Takati ndo chiitiko chakuno. Saka mupurisa wamambo takati sezvo ari padhuze naishe changamiri pamwe achakwanisa kuvazivisa. Saka ndosaka maona tiri kuchemawo kuti dai tabatsirwa kuti madzitezvara nyaya iyi haina kutanga nhasi, yakabva gore rakapera. Chiitiko chakaitika, mwana akaparara. Nhasi uno maiguru vari kungorwara chete. Zvino hatichaziva kuti madzitezvara vachatinzwa rini kuti vakwanise kuuya tibatsire kuti amaiguru vangu ava vaite zvakanaka. Ndo pane chinangwa chedu isusu kuti nanatezvara ngavauye tise musoro pamwe chete tirapise murwere, nokuti takarapisa nepatinogona, takaenda kwese kwatinokwanisa, asi zvakaramba. Saka takuti naye atezvara ndo dambudziko ratinaro. Vari kuramba vachitisaizira kuti dzokai endai naye munomurapisa. Ndosaka tati regai tichipoterowo hameno tingabatsirwe nani, tangove mombe dzemashanga. Ichokwadi. Ndoda kukudzorerai kumashure. Matizvonizvo amaiguru vakabuda vasunga mitundu yavo inova yakawanikwa kurwizi rwamataura kudhamu Mazowe river. Mazowe river nemadziva akakurisa ane ngwena. Hakuziriko futi kwakatsakatikira mwana kwete. Mwana akatsakatikira kunonzi kwachakonda, parukova runonzi zvirungurira. Pantove nemakilometers angangoita zvekuma 15 kilometers kubva kuno kuenda kwachakonda. Rumwe rwizi zvakare, asi rudiki pano urwu rwatiri kuti Mazowe. Saka rubatsiro rwamuri kutsvaga semhuri, nekuti ndanzwa muchitaura muchiti makakurira muJohani Mazowe. Ichokwadi. Muri kutsvaga rubatsiro rwakaita sei? Nekuti kune vamwe vachaona chirongwa ichi vanoti no, isusu tinoita zvechivanhu, asi dambudziko iri ndofunga ndogona kuripedza. Koitawo vamwe vanopinda machechi emwe vanoti no, iri dambudziko iri ndinoita sei, ndinorigona. Muri kutsvaga rubatsiro rwakamira sei? Isi tiri kutsvaga rubatsiro rwokuti dai amaiguru vangu ava
vakwanisa kuwana anopedza dambudziko riri pavari tigogara zvakanaka mumusha. Ndo pane chinangwa chedu. Saka pari zvino vana tezvara ndinovimba kuti mavazivisa kuti ndo dambudziko raakunoku mukadzi wedu anova mwana wedu akabuda akaenda vari kuti chii? Pana tezvara watakwanisa kuti tivazivise shuwa taedza kutaura neari kuSouth Africa ndiye anenge anombotaura nesu mune zvakanaka. Iye handina chipomerwa chandikapomeri, kana takataura naye anotipindura mune zvakanaka. Ari kutaura kuti ndichataura nemadhara angu ndovazivisa vakuru vangu kuti ndo chiitiko chiripo. Saka nanhasi tambotaura naye futi akati iye regai ndichavataura navo, asi zvichabuda musarudzo ndichakuzivisai vakuwasha. Nanhasi ndo zvaari kungotaura. Maiguru vauya kunoku havana mhuri imwe yavakazoedza kubva vauya kuno kumaiguru ava vasati vane mhuri mumusha medu munomu, havasati hungu, havana mhuri hungu. Saka pamitundu yavakatora vakangotora mitundu yavo chete, havana kuzobatanidza futi neyamaiguru kwavaa kutopara imwe mhosva kune huku iye yavakabaya? Kwete, apa pari zvino vakatakura yavo chete. Amaiguru varipo havana chavakatora. Ndinotenda baba, ndichivimba kuti rubatsiro rwamuri kutsvaga munoruwana, uyezve ndinovimba kuti vachadzoka kwavari ikoko. Tese tiringonamata kuti dai tangozovawana vari vapenyu ndopane chishuure chedu, nekuti hatina chakaipa naamaiguru ava, nekuti takanyatsozoona kuti kurwara kunyange ana atezvara achiti arwari uyu ari right, asi isusu tinogara naye takaona kuti dambudziko. Saka tiringonamata Mwari kuti dai vatitungamira tavawana vari vapenyu, uyezve dambudziko riri pavari rigopera tigogarisana navo mune zvakanaka. Saka kune vanotonoona uku kubatsirai vangakubatai sei? Ini parunhare rwangu ndinobatika pa 0773 189 646. Mukoma vangu runhare rwavo 0772 444 923. Ndinotenda, ndinovimba kuti vanokwanisa kukubatsirai vachakubatai panhamba dzenyu dzamataura, uye vachapa rubatsiro rwavanokwanisa kunge vachikupai. Ava ndivaWilton Yakasoka vanga vachitsanangura kurwara kuri kuita amaiguru wavo. Ngatimbonzwaiwo vavakidzani vakagarisana nemhuri iyi yekwaMakadzi Nyakasoka vachitsanangura maziviro avanoita dambudziko iri. Tongoti namusoro inini ndichitanga kuziva amai avo vakatangira urwere hwavo, handina hangunge ndiripo pagiraundi, asi takatanga kunzwa nhau yekuti washai mushure mazuva mashoma anenge 3 or 4 days katanzwa kuti wawanika vari murukowa usaidi kwana chakonda unzi zunguri. Asi mushure mukuwanika kwavo kuno vamwe vakatovaona vachifamba murodhi vasina kupfeka, vakatotorwa mapicture vachinzi muroi. Vazowanika yamangwana yacho vari murukowa vasina kupfeka, ndokuchitorwa nyaya yakatoendeswa kwamambo. Zvikanzi pamwe muroi paita chimina vakatoda kunyorwa samoni. Saka vanhu vazoongorora nyaya vakaona kuti munhu arwara nepfungwa. So munhu akatakurwa ndokubva aendeswa kuchechi, vatraya kuti abatsirwe. Vamwe vachitsvaga mwana nokuti wengwane mwana kamusikana kairatidza kuti kane 5 to 6 years. Mwana akazowanikwa ari mumakombe nomvura achitaridza kuti mwana akutoshata. Ini ndakava mumwe womunhu akaenda kumarondero kunochengetedza mwana uyu. Asi amai avo havana kukwanisa kuenda nokuti vaitorasika mujere, vanga vakatosungwa vaakugora kuchechi, ndokwavaibatsirwa vari ikoko. So vabatsirwa vakamboita zvinenge zviri nani, ndokubva vazouya kuno kuvhireji. Vauya kuno kuvhireji, urwere hweuye ndobva vakaratidza kuti hauna kudimani, hauna kupera. Amai avo atanga somugarisani ndakatodedzwa ndakauyawo pamba panapa. Ndakasvika shuwa
mazwi yavaitaura pamuromo pavo indega ndakagutsikana zvishoma narudi ari kurwara. Vaiti vakatanga kutuka kubva kumurume wavo wacho novaroora novana vese pamusha papi ipapo chikamu cho ndobva chaita sokuti chakadarika nokuti wakadzokera futi kunorapwa kweko. Ndobva tagara bvadzoka zvakaita ma on and off kusvikira ikoko kwacho kwaitorapwa waitorarama wakaita zvokusunga kana zvakakwidza mazuva iyana taitomboendawo tichinovaona nokuti tainamata navo. Saka amai avo vaiti vakatanga kutaura nhau dzavo kana vari panapa zvakavabata vaikundopfugama apa wanamata utanga utaura kuti inini ndiri mbuya nehanda, inini ndiri ngozi, watanga kuimba kana dzimbo dzemusangano. Wakatanga kuimba village rese hapana aisawanzwa nokuti kuno kumabva village rino rakawandira zvokuti madokera kwese ukuwantoziva kuti amai waye zvakakwidza. Wakatotanga kufamba nebenzi ravo vaikona kutoti rimwe wakapfeka rimwe riri muhuro vachienda kubhoro asi vanga singataudzane nevanhu. Chero murodhi imomo mukatosangana ukati wati mamuka sei unga singadai vaingokonzerera zvaudi tozvapa vanhu vese vanga vachiziva kuti amai vachi murwere. So tagara amai ava vakazotora mukana wokuti kuma 11 dzeusiku vakazobuda pamba panapa ndokubva waenda kutara uko. Ndofunga kubva panapa kusvika kutara uko panokuita zvuma 4k kana 3.5. Saka vasvika ikoko vanomira pakati perodhi. Vamira pakati perodhi mota dzaitodarika wamwa tovadaidzira kuti ibvai parodhi wanga vakapfekera zvinhu zvavo zvekumasowe kombati yavo yekumasowe waitoti kunoko wakatombosiya wamutsawani mukaiti ndichi ichechi unguri musechini. Kunoko wakazodzoka ndofunga zvokuma around 12-11 wakutobva kutara kwekwe ndokuuya kwakaita kuno vachiratidza kuti zvakatovabata. Havana munhu vanenge vachitaura navo panguva dzisidzi, vanenge vachingonzwika nokuimba kana vada kutotaura vanenge vachitotuka nokupopota taura kuti matauriro vanenge vachiita vanenge vachiita. Saka Sunday kuma past 10 ndopandikafonera nobaba panapa vakanditi mhanyai kumba kwangu kuno zvakakuitika. Ndakauya ndokusangana naamai ava watakura mabhegi avo parodha vandavamhoresa havana kudaira ndobva ndabata bhegi kasiko chibvumbi chenyu ndechiko chamatadzawo kana kudaira isisi vasiriwo pamba penyu kana makatadziwa kamunhodza isisi manext tokuyananisai havana kudaira. Ndobva wasiya bhegi rebva radonha pasi ndobva ndawabata ruoko because wakangosiya bhegi ndobva watanga kufamba vandawabata ruoko bva wagara pasi ndikati ndakuchifonera varume venyu kuti imimi ndozvamuri kuita ndozvamuri kuita asi ndizvozvo here pakurarama. Ndipo wakanditi murume wangu akatondisiyira mari ende iro village rinoresera hapana asingazivi kuti ndihwara 3 weeks kugora 3 weeks pambapa. Saka 3 weeks dzangu dzakwana dzokuti ndiende kugora ndokwandiri kutenda izvozvo. Kana murume wangu anoziziva kufona kwabuda kuti ende kumutopedza nguva nokuti nyaya ari kuita ari kuiziva akati ndiye akatondipa mari. Ndikati aiwa izvo zvokuti makapuwa mari handine nazvo ndinoda kungomufonera chete kuti ndozvamuri kuita zvamuri kuita ndokubva ndafona. Ndikati anyakasoka akadzi wenyu otaura kuti imimi ndimakatova mari kuita zvikanzi aiwa inini mari yandakatova pai $3 yekuti wangotengawo zvavari kuda kudya handitarisiri kuti mari ingaite wangafambise iyo. Zvikanzi handiwa tokuudzai kuti $3 zvoreva kuti $3 inokwana. Ndakakwira dhora kubva mushambha kusvika muBindura, $2 kubva muBindura kuenda kugora. Saka wendo wangu utoripo handabasa nomunhu ndosingatauri kana kudii zvokumba kwenyu ndozvokumba kwenyu. Asi mimi kana maada kutondibatsira nokuti ndikuziva kuti muno motikari ndimimi chiteera nemabhegi yangu kugora munondowana ikoko ndakutoita ndakutenda ndawabata. Ndikati aiwa hazvisiri izvo inzwai zvikuti vanhu varume vacho vanditi imi zvomochiita kana muno $3 chiwapai ipapo wawane kudii kufamba nokuti mari yavana yacho ishoma. Ndati handi mazvinzwa imi manzi ndikutsvagirei $3 chigara ipapo ndikutsvagirei $3 kanzi alright tsvagai asi mari yenyu handishandisi makandipa ndichaenda kunoisarenda kwandiri kuenda kumberi. Ndikati alright wagara parodha saka makanonoka musvika ndaenda
ndichanda yangobva parodha apo ndichiya panapa ndizodzoka ndikatoona atotika mabhegi akutoti vakutoenda ndabatira apo ndapa mari iyi mandamaita basa munhu waMwari chega ndifambe ndedzato kuma 12 achipabuda bvaita waenda nozorota kutozonzwa foni yakupinda amunhu yaana kusvika mabhegi kurikuwa ndaenda kurikuwa zvichwa mabhegi takatoona chi ndiyayo but wamwewo kumagadheni kwataura kuti ikoko kwacho akazosvika kuma 3 ndipo wakaona achitokrosa kuenda kumvura ikoko saka kutaura pachokwadi munhu muhwere asiri ba kufananidza kuhwara chaiko kuti tingataure zvedu kuti kuno kumwe kuhwara kokuti vanhu vanenge achiona munhu achitendera mashopu but ukuhwara kutoda rubatsiro rwasimba zvekuti mhuri mbiri dai mwana waMwari agona kutotibatsira wabatana kuti patinomuwana kana tamuwana ari mupenyu abatsirike zvinhu zvifambe zvakanaka. Amai nyakasuka pamurwere zvakaitika kuti ndizonyatsokunzwisisa kuti amai nyakasuka murwere anyakasuka vakarwara adzimai vava vakuru vataura zvikanzi mudzidzi baba vari kurwara ndakatiudza baba nekwangu titi handiti kunoona chii apesini vari kurwara ndobva ndobvatsika-tsika ndobva ndangozvipira semunhu wechikadzi ndikatsvika ndinoona chii mabi yangu aparipoti kuti aiwa ndiri kuita sei murume ari kudzimbikana ndauya pano ndakasvika amai nyakasuka kunze kwacho kwako takakupfunapfuna tumvura amai nyakasuka vari kutina mugombe dzavo apesini vaya vari pai manje vari mumba kamwana kamuzukuru kamwana kemwanakomana vakakuenda pamvura saka ivo vanga vari kutobvawo kumunda ndobva vauya vari kuwacha-wacha zvihembe zvavapo ndobva ndakunosumudza mwana ndasvika ndisumudze mwana ndandiri padhuze sezvamuripo payapo nepandiri panapa ndobva ndati maswera sei vana kudaira ina handina kuziva kuti vatozvinzwa asi havaite sei zvavo havazvide ndikati mudzidzi lutinana maswera here ipapo ndo pandakaisumudza nyaya zvekuti kana nanhasi ndikangozvifunga ropa rangu rinofamba-famba vakapopota vakatuka ndobva ndatosumudza mwana uyu ndobva ndaisa pai mumba vakati iwe kuti putinana chii unondiziva wazviona rakupi izvozvo ndozvawavinga pano apo ine ndandauya kuzoona murume wavo uri kuti wewe handisi kuziva zvaunoita vakatuka vanotuka zvekuti wega unonzwisisa kuti apa ndatukwa apasina chandakapfekera ndokutuka kwaamai ivavo vanotuka zvakadzika-dzika zvekuti kana ukada kuti unozozvitsanangura zvinhu zvakarema inini ndinoona sekuti baba vamudzidzi lutinana vaifanira kuti vabatane nemukuwasha wavo kurapa chii mwana wavo nekuti musi wacho iwoyo anyakasuka ndakavabvunza ndikati mudzidzi saka muri kufungei neurwere hwamuinahwo pesa pandandingozvinzwa amai nyakasuka vachitaura kuti mudzidzi kumba kwangu uko kune urwere asi ndandisati ndambozviita sei ndasangana nazvo ndakanzwa kurwadzikana nekuti ndaigara ndichivapfavisa agresiya ndichiti aiwa zvinowanika garai chete mudzidzi aiwa zvichapera kana varapwa zvichapera asi musi iwoyo ndakanyatsoona kuti ini ndini ndachitosandudzira amai nyakasuka kuti garai chete asi tachitofanira kutoti tibatsirane kuti tiende kunana atezvara kuti atezvara mwana uyu ari kuita sei kani ari kutorwara zveshuwa ndakasvika pakuvabvunza anyakasuka ndikati muri kufungei zvikanzi mudzidzi pane hanzvadzi yavo asi ari kunze kwenyika ndikati saka chanetsa chii kuti mubate chii munhu iyeyu kuti dambudziko rigadzirisike vakazotsanangura havo kuti pari kumbodiwa mari airtime but zvese izvo ndakaona kuti hazvisiri izvo kumashure uku vanga vamboita nhambwe dzinosvika 2-3 dzekuenda kunoti baba ngatibatsiranei tiite sekani tirapise mudzimai wangu uyu asi zvaingokona saka zvichireva kuti inini ndakanyatsoona kuti pandanichingosanduzira kuti aiwa agresiya garai zvenyu aiwa amai nyakasuka garai zvenyu ndandichiita zvinhu zvakatoita sekani zvakaipa asi kuti kunana atezvara ndokwatachifanira kutotangira kuti vedu wega uyai tibatsirane tibate pamwe chete kuti munhu uyu ari kurwara anotuka zvekuti imi mukatukwaka pamamisa motikari yenyu apo amuimise munosumudza kunge ndege makananga kutiza nekuti chituko chandakaona musi iwoyo vaiti mwanasikana anga aripo akarara kuseri kwesofa kudai so ini naanyakasofa vacho takagara kudai so anga asingazviverenge zvese izvozvo aidzura pakarema pacho ipapo ndo paaiita seikani paaenda kunobata ipapo saka inini chikumbiro chandinacho kana kuti chichemo chandinacho ndechekuti ana atezvara kana kuri kutiko mudzidzi uyu awanika mwana wavo uyu akawanika ari mupenyu aiwa musaregerere vabi yenyu mufungi
Itai kuti zvinge zvinoita sei manje zvinobatsirana tezvara nemukwasha kuitira kuti dambudziko iroro riite sei kani ripera. Inini ndo pane chichemo changu chikuru nekuti ini ndakazvionera ende kubva ipapo pamba pekuti panapa ndaiuya zvakanyanyisa handitya ndichiuya ndichifarisa asi kubva pandakagadzirirwa saizi iyoyo gumbo racho rakaita kana kuti dambukei zvekuti ndinotaura ndiri kupika ndiri kurefu pakufarisa uda kufarisise aiwa unotosvika pakuti aiwa ndipiwe chakati asi kana pasvika pekuti unogadzirirwa saizi iyoyo ka unodedzera uri kumhiri uko nekuti ndakazengeta kuti wanzi wagutisa chikafu chawabikirwa nechii nemukadzingina wangu wagutisa chikafu apo papastorina chikafu kwakuri kuya kuzoona chii murwere. Saka inini chichemo changu ndichocho pachingori kuti ngatibatsiranei kana munhu yakawanikwa ari mupenyuka tasaimoni pazvazoenda kunoti anoenda kunoenda pamvura hatizoziva kuti tinovaona vari vapenyu here pamwe tozoona vakuvara kana kuti kuremara asi kuri kuti tinoita vaona vari vapenyu. Chichemo chiri kunana atezvara kuti baba mufunge kurorerana haisi mhosva tikukumbira kuti tiite sei manje tibatsirane kusvika dambudziko irori raita sei rapera. Ndo nyaya yangu inotenda ino ndinoitwa wamaijuni ndiri muvakidzani wanyakasuka ndine muganhu nerodhi vanhu 3 vatodonhera muyadhi mangu vachiva zvagara asahwira vangu kubva kumusha tinotamba chisveru tese kusvika nanhasi. Saka nyaya iri pano vanhu vamwari inosiririsa. Dzimwe nguva tinomboda kuseka usahwira munoziva asi pari pamwe pokuti unozotozonzwa tsitsi kuti ndinenge ndakutowedzera mumwe wangu dambudziko nokuti randiri kuona ini ndiri uko kumhera kwerodhi uko koiye ari pamba zviri kumbofamba sei ende ari kumboraramika sei. Nyaya yekurwara kwamai ava kubvawo vazosvika pano taingonzwa nemavhidhiyo ataurwa kuti vaitorwa mavhidhiyo asina kupfeka akatombondisvikirawo ndiri pamusika ndichitengesa huku tikatongotiwo muroi zveshuwa nemwana wake kumusana mazuva 3-2 ndopandikazosanganawo naamai vepano vakuru vachitaura ndiri kubva kugora kunoona adzimai vasahwira venyu vari kurwara vari kurasika njere. Ndikatoti koma vabikira kare nguva ino zvikanzi havasi kutomboda kana kubikirwa kana kuchengeta. Saka ndadzoka mazuva 2 ndakabva ndauya futi ndikati konya yemwana yaitaura vabatsanangura zvidzi vatoenda kurufu rwemwana akazowanira. Saka kubva ipapo zvinhu zvakatanga kunetsa kuti saka zviri kufamba sei. Ndokubva tamboti garei vari kuchitsividzo kwavanga vari pakanga paingowo nerunyara ruchingonzwa kuti aiwa zvikangokwidza zvokwidzika zvinokwidza kusvika vazouya pamusha pano hatina kuwana rugare. Vavakidzani vemunharaunda inini nemazisawo rangu ndaitomboseka nje ndoda kuenda kuno kumhangarira yekusocial welfare hatina runyararo taakutotyira vana vedu kuti dzimwe nguva munhu anorwara zvaanogona kusangana nazvo zvinhu zvisingazivikanwa kuti panguva yaari kufamba anofungei anogona kutotidzipira vana. Imimi vana muri pano batanai nababa munzwe kuti zvinhu zviri kufamba sei. Amai venyu vari pano vanogona kutopindukirwa nokuti ndo vakanga vakutochengeta havaibuda panopamba kana uyo asina kunge aita sei. Pamwe vatyirawo misha kuti inopiswa vana vanenge vachitamba pano tese taitotyirawo upenyu vavavakidzane nevanhu vasangana nokuti anga ari munhu wekuti kana zvakamubata kuimba vachifamba sesoja vachienda zvokuti unonzwa tsitsi kuti simba racho riri kumbobva kare. Kana zvakadzika maoko unongonzwawo zi kana kuti akanzwa pakati mazuva akati ngoti 2-3 tinoziva kuti havapo vanenge vari musi wavanosvika pamwe kunyarira zuva rimwe chete zvakatokwidza. Unogona kutanga kuwanza kana zvekuma11 unosvika 5 o'clock vachibva vabata mugomo vachitanga kuchera mvura vachituta mvura vachiuya nayo pano. Saka zvese izvo zvichifamba zvidaro tatozvijaira tichingoti aiwa ndozviri papi ndozviri apa pabva paita svondo rapera irori inini ndakabva mukurwara ndakatozorora ndanzi amai June muri kudiwa nababa. Baba wako zvanzi ndikati vanondidiko ivo vana vakadzi vavo vanondidiko ndakuti hangu kusavira nemwana wanga watuma zvikanzi please amai Jumbe uyai ndati mwana nababa nzi uyai kumbo shuwa ndakashingira manda uye ndakandasvika nditarise mumba yaito ainake mukomana mudiko kati ko iwa ndo zvandambotaura zviri kuti uri kundishedzerei vanhu vacho hapana kana vanhu panapa uri wega zvanzi maita basa mauya. Baba ndo vandifonera vati ndikushedzei muvatarisirewo mudhoo munogara maya
vati kubva kuseni ava vanakuita se vanakubuda saka hanzi nditarisireiwo muone kuti makamira sei kati muda kudzipisa inini nokuti ndinovaziva kuti vanosvetudza ende vanitaura vakataura haumiri muda kudzipisa inini vambenga vari pano vachaenda zvanzi ana mama vangobudawo kuseni vachimhanya kwanga vachimhanya saka kusvika nguva inzadzi akuma 11 pa saka hanzi titarisirewo mupao shuwa ndakatya ndikati iwe ndinotange kuona chitunha chisati chavharwa maziso usawiraka zvikanzi yopinda ipena izvozvo zvikanzi baba vari kuda tozonzwa ripoti yekuti pakamira sei shuwa ndakaita chivindi ndokuvhura dhoo ndikanzwa kuti dhoo rakavhurika asi rakatsigirwa pai mukandikati iwe varimo mukati umu ndokusverera mupamba nekabhaketi kadiki ndikakaswededza rechipiri ndikati svikira uko rakaendawo ndichipinda mumbashuwa ndakaona mvura yakangoti pasi pese yakajenga makaiswa plastic ati anhu iwe mvura iyi ndonotarisa kumberi kumba uko ndakaona shuwa pane munhu akarara akafuga musoro kati iwe kaiwe onaika zvamaakundiitisai kanzi shuwa itaise tiri pakudaro vakabva vafona baba zvikanzi kwauri kupika nayo ndikati ndirimo kamumba menyu mamati ndipinde zvikanzi zvakamira sei ndikati munhu arimo asi handisati ndaona chimiro chakaita sei chaati zvikanzi ndionereiwo pamwe vanenge vakaneta nekurwara uku pamwe vakarara vasina kuita sei kudya ndibatsireiwo ipapo shuwa anofunga ndakaita chivindi ndikati kana chiri chitunha ndichanongotarisanawo nacho ndovapa mhinduro kuti ndozviripo nokuti mweya wangu ndokwava wakafunga kuti munhu angadai nekufuga kusvika nguva nekupisa kwaita kudzi nguva yandakangoti stepi ndichingonoti dzvi pagumbezi ndamutora ndovananzi fuck off ubite panazvo stochness vatanga kupenga vachipenga nemazwi ekumasowe inonzi momunage mashoko anotaura ndovanoziva kuti anorevei saka ini pandikangonzwa fuck off ndaziva kuti munhu mutano anondidzipa shuwa ndakasvetukira panze ndakapapinda nhano nadzo dzinenge ina kuti ndisvike pavari asi papanonga ndakangosimuka nhano imwe chete ndiri panze ndaitiza kana upenyu hwangu fona handina kudzima nokuti baba vakanga tichiri kutaura ndichitoenda kuti ndione tingarambe ndichidzima tibva tataura kakawani kuti aiwa saka ndakazotiza nokuseri kwemba nomadziro apa rakunge bhaisikopu futi taakutoseka nevana vanga vari pano vana vanga vari pano vandishedza vai mukomana anga aripo ndivakakadzoka asawira hapana zvamunoitwa na ndiri papi ndiri pano shuwa akagona kuvanyaradza asi nguva zhinji kana ukanzi nyararai havanyarari saka ndadzoka manje ndipandikazoti handiwazviona kaiwe zvandanichataura zviye kuti uri kundidai zvako kana nguva yokumuka yaita sei yakwana vachamuka asi ivo vane mashoko avaitaura vachinditi unopinda pakati pengozi urani iwewe ndiani akutuma kuti upinde ndakakumukira ndakakuvinga ikoko hoko saka ungamirawo ipapo runze ukoyo shuwa ndakatiza neupenyu hwangu ndakatenderera imba ndakazodzoka ndakatanga kuti kuseka ndiri pa zvinoita sekunge bhaisikopu kuita kunge mafirimu sokunge zvinhu zvomumovhi but zvitori zvinhu zvenyu zvichaitika panguva ipi panguva iyoyo ndokumwe kutaura kwandingati pamazuva iwaya zvandakaona zvakatoitikawo pandiri ini ndichitovatiza asi vari munhu anga akazvirarira kubva usiku hwenezuro kusvika kudzekuyedza tafamba tadaro vakazomuka ndopakaitika chiitiko chekuenda kwavakaita kwavakazonzi vanga vaenda vachinosiyiwa vachizodzoka ichipiwa ripoti kupolisi ndivatagara ndiri kubva ndiri pamupango apo ndoitawo zvangu zveupapo kuma11 dzeusiku chiina icho ngaticheke pekupedzisira ndipinda hangu ndirare kumatanga kwangu shuwa ndakanzwa vachiimba mapfudzi angu ose akatakura nhamo yepanyika ndikati musoja weuyu akuenda kuzvino ndikabudikira kandiona pachiedza anoti neni ndakangonzwa kungotya kuti masvetutsiro akanditaunga kana pamazuva ano dai kuri kuti varipo ndandisiri kutosvikawo nekutotya kuti vanoti ndiwokauya kaiwe musukuri ndobva ndatongotiwo teerere kuti vari kuenda kupora asi ndakanzwa shuwa vakananga roti inoenda kushamba ndobva ndapindawo zvangu mumba ndozonzwa vaakutsvagwa ndikati ivo vataura kuti kana vasina kudzoka ndavaona pasi 11 to 12 achinanga kupi saka kubva ipapo ndanda kutoitawo zvoshowa kutoti ndikavaona kuti ndobva ndati mukati dzimba dzangu dziri pano pasera ndobva ndangotiwo nzve kuti tisagone kuonana kuti vakandiona vanogona kuti munhu uye upi kurwara amai ava vanorwara kwete zvokufungidzira nokuti kana zvakavabata shuwa kana ukatosvika pa ukavati maswera sei haudayirwi kana vachitodawo zvomwa musi vanototaurawo kunge munhu chaichaivo toseka motodii ototi amai vai vanototaura ubva utoona nokunaka kwavo kwavakachivirwawo naasawira wangu
utoona kuti shuwa munhu but panguva yekuti kana zvavabata unotoona zvese zviri kuti mahara. Ndo matauriro andinoda kuita nepamwe panombonditibatei panonditinetse zvokuti dzimwe nguva ndaimbovabvunzawo futi vasawira kuti nhai vasawira zviri kufamba sei manje kana zvakadai. Ko hazvaigona here kuti nokuti kakurwara kana kurwara kumwanasikana kunotodawo futi mwanasikana wokumusha iko kana kuti hama yepedyo inoita sei inouyawo ichiona pamwe chete. Vakarwara uko vakaenda vakadzoka koronovanzi pindai munzira mumwe inisasawira ndobvunza kwemamanyakasoka muri kumhanya kupi kwamuri kushedzwa muchienda ndekupi madii kuti zvikanga zvorongwa zvaoma hama dzemukadzi uyu ndodzouya akadzomira naye ko mukatemiwa zvichifamba zviita sezvidaro. Asi ipapo manje sevanhu tinenge tazongoona kuti zvinhu zvaakuitika hatino ruzivo rwokuziva kuti kwazvakambobvira kumashure chikasawira ngo vatore mudzimai akanga achirwara kudhara here kana kuti zvazongotangawo munguva iyoyi zvinotinetse. Asi ana atezvara kana ana baba vedu matabereka vanofanira kunzwa tsitsi nokuti vakangonzwa nzi mwana wenyu kuno zvadai vanhu vanofanira kunzwisisa kuti kurwara kunowanika kunganzi kwawanikwa mumusha mawamurorera imomo kana kuti kwabva pamwe kwazongowanikwa futi murodhi matasangana. Saka kufanira kupiwa munhu wani mhosva yekunzi ndiye ngaaramba ari pachi ngaaramba akatarisana nedambudziko rinogamana kana pane zvazoonekwa kuti zvabva kuku zvogadziriswa ka munhu woita munhu kwaye mwana chaiyo kuti kana ukamutarisa unonzwa kuti aiwa but kana zvakadaro hapana vari kuregerera hazvisi kufambirana pamwe chete hazvisi kubatirana. Ndo maziro angu andinoitawo kusvika pazuva ranhasi randanzwa kuti ndo mamiriro azvaita pavari kwacho iko kunoti dai Mwari vapindira vagona zvavo kudzoka hama dzabatana zvinhu zvaitwa pamwe chete vabatsira dambudziko rupera. Aiwa tinotenda kuti vanowana rubatsiro uye kwavari iko kwavanodzoka vari vapenyu ende vari vatano. Maita basi tinotenda. Okay, mazita ngangoti mibanda vaziva amaya vapavarorwa vachiuya mukati memusono vakambosvika rinzi vari kubasa ndangoti vakasoka vane mudzimai mumwe chitu varigara kubasa ichi asi bvataimi vakazonzi vauya panapa kanzwa kuti vazowanikwa futi vasina kupfeka vazodii kusvika pakashaya komana wavo vazouya panapa ndo patakatanga kuvaonawo. Saka munhu aireva kuti munhu uya anoziva Mwari anonamata asi kunamata kwacho unoti kwanga kwakanyanyisa kuti nguva yayomuka munhu anomukana 3 am kutanga kuteura ndogara panext up kuti vagona kuteura kusvika kunze kuchena vachicheedzeresa kuti muteuro wacho unoona kuita muteuro asi unopedzisa futi vakutotaura mamashoko ekutuka zvotinofuna kuti tofungana mhuri chaiyo yepanapa time yese iyo yavagara panapa munhu funga yanga akangosuwa nokuti nguva iyoyo hapazokotsirika zvokuti ndozvoti ipapa pamadhesi waya apfuura ndakaona kuti zvanga zvanyanya manje maitikiro azvanga zvavakuita kuti pane pakatozondisvika mukomana epiba pambapa aindishedza nditi kwamndarakohe pambapa kana musiri bhisi ndasvika ngati chiizwa nzi apa vari ngomoya mvura kuva mudzimba vari kupisa zvinhu saka vana baba ndavafonera havasati vasvika saka udemauya saka vanhu ndazoona mumaoko make akabata shanga akabata sondikati vanhu hapana uda unokava nekumbako ndizvondo nekukone vanhu ngadaiva ndomndaraokoti kusvika vana baba vasvika shuwa kundakasvikwa pandakuona paepiswa zvinhu padhuze nepavane dikirapa zvotofunga iye dai asina kuti vachidza kudaro vagona kuendera mberi vaita zvavaita funga nezvavachidza kwakada kwako vagona kuti vagone kudzika takasvika takagara wapa anambo atanga varamba varizi kusvika vabereki vazosvika iyo sondofunga muso yechini yakati ukasichina Israel ndakandiri pambabva ana mai vacho vanga vasiko vaenda kubakatera ndakanzwa kutuka ndakapfunza pamwe akutuka emvana akanga ari panapa mwana wanya akasoka musikana saka ndakazoona kuti ingakomurora amaipesi vakasvika pakuya kumba nekuvana tudududu ndakati mambo yakunzwisai kuti vari kurwara saka nyange vakangotukei zvakadii but nyaya yekuti munhu ari kurwara ndonzwisai ivaitwa ndadzimba vachitiwa kana niwe nino ko zvatoti dzimba zvavari kutuka nokuti vakatuka kuti kana kuti murora aenda kunosvitsa mashoko wayo
muchakwatezva vakiwo zvakare zviziva kuti imwe mhosva zvakare saka ipapapo zvakufanira nyangwe zvakapenzerana munogarisana nyangwe musingawirirani nyangwe kana munhu akatonzi akavenga munhu pasvika nguva yekuti munhu kana asvika padambudziko zero rakanyanya kuoma nyangwe munhu wese nyangwe atonzwawo tsitsi dambudziko ripanapa isatangoti dai Mwari vagona kupindira vanhu vagona kutakanudza dambudziko rakarasika panguva yakaoma murora akatukwa zvekuti kana nditaure panapa ndiona kuti akatukwa shokwaye nobanda kuti ndataura kuwezi kana iye munhu panyakasvika andambiudza asi kana yatozwa mashoko wayo akutaura kubva kuna tezvemurora vagona kuda kutopoka nawo asi nyaya yakataurwa akataura kati iwe uri pambi uri kurara navatezvara wako kurara nemwana wavo kurara nemukomana futi webasa mushandi izvozvo waswedza kuti vana tudiki kuti tipanapa tisina kutombodya time iyoyo takaona ndo time yakachema kusvika asvika kokumba kuti agara izvino panapa imbo waisiyayo vakadasi kokadaro saka inyaya yemalevels yekuti shuwa amai vari panapa kuti pfungwa dzavo hazisi kuita zvikuvawo zvakanaka inyaya yechokwadi ende asi nyaya yekuti titi ingangoitwa nemusha wekanyakasoka chete inyaya yekuti inda vabereki vacho kuti vave panzvimbo vaedze kubatsira kuti nyaya iedze kupera saka baba inishuvira yangu ingotora adai Mwari agona kupindira kuti yo kwamazitezvaro vagona kubatana padambudziko iri nokuti dambudziko iri ndatoona kuti avanyakasoka shuwa patience dzokuti vagare nemunhu panapa vambotiraya handisi hangu kwavanoenda nemekwanoenda asi ndinoona kuti nemararambiro avanoita naye munhu vanhu vese nepanapa vane mwoyo munyoro pakaenda kana kutoona kuti panapa amai ava vakasaurayiwa nemunhu kutotemwa nechimwe nechimwe chinhu ivo vanga vachapesa vanopesa vatema munhu zvakare saka padaro pane pada kutoti vamwe vanhu vaedze kutobatsira so ndikuti kana pane vanokwanisawo kubatsira dai vagona kubatsirwa hama yavo asi nyaya mupenzi kuti mazitezvaro aya ndangobatana nechi koko nemukwasha soga dambudziko nyangwe riripo haizorema ndinoti nishoti ndinoti mazwi mazhinji ndoataurwa nevanhu asi nyaya yerwere iyo nokuti mazitezvaro dai abatana nevanhu padambudziko ndoedza kubatsirana kuti ringaperesa ndinoti komichidimbo ndo mazwi vemhuri yavamakanza nyakasoka vanga vachitsanangura kuziva kwavo marwariro aIvo neMasara. Kune vanokwanisa kuvabatsira vabatei panhamba dziri kubuda pascreen. Ndinokutendai nekuona SlyMedia TV nezvirongwa zvese zvinobuda paSlyMedia TV. Like, subscribe nekufollowa. Zita rangu ndinoitwa Frank Wese. On behalf of SlyMedia TV ndinoti sarai zvakanaka.